Makadi mkoma. Tinofara makadi. Zita ndiani? Ini ndinoitwa Chiwawa. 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 Chicha baba bakazoya Chiwawa. Vakuru vokudhara munongoziva zvaiitikawo. Tirikuona tiri muno mumusha wekwezvo ndo mamunogara? Ya, munomu ndo matogara, ndo matakaberekerwa zvakare. Handiti mukoma, ndiri kuona muri paucheya. Makazvarwa here muchishandisa ucheya kana kuti zvakazotanga nekufamba kwenguva? Inini ndakaita tsaona kubasa kwandaishanda. Handina kuzvarwa ndakadai. Ndakaita tsaona, it was 2007. Kusvikira pari zvino ndakakuwara spinal cord, saka handichakwanisi kufamba, asi amufiti zvangu. Zvefiti zvikuona. Tirikuona tiri mushopu menyu muno kunokwekwe. Munoitwa nezvechii? Ndikuona mune zvinhu zvakawanda, makombiyuta, zvekumadziro nezvimwe zvamunotengesa. Munomu inini ndakuwara, ndakaona kuti chii chandingakwanisa kuita ndichishandisa hangu maoko. Ndakaona kuti ndikaita zvemakombiyuta, zveprinting, zvinhu izvozvo zvinoda kushandiswa maoko, nokuti unongoshandisa hako kombiyuta uchingobaya-baya. Saka ndakachuza kuita basa irori. Ndokuzodzidzira ndabva ndazoitawo kosi yegraphics and designing. Ndokwanisa kudhizainawo zvinhu, makadhi emuchato, mafoto, nekugadzira kana zvakaita semutupo. Zvakandibata-bata kuti ndikwanise kuti vanhu vazive mutupo yavo, ndichiedhita ndichiisawo mhuka ipapo, nekutora mafotos pangave pamuchato. Ndakagara zvangu ndiri pawheelchair, ndokwanisa kuita mafunctions ese. Ndozvandinoita mubasa mangu muno. Mukoma, mutotaura pamuchato nemamhanyiro anenge achiita makamera pieces atinoona pamuchato, munotomhanyawo newheelchair kuti zvatinoita manje, iwewe munhu kana une disability unofanira kubuda pachena, obva wazvitaridza pane ruzhinji kuti uri munhu akaita sei. Then tinocreata maspaces anenge aripo. Ndine vakomana vandinoshanda navo. Vakomana ivavo vanenge vachiziva kuti mudhara vachada kupinda nepapa, mudhara vachada kupinda nepapa. Kana ivo vanhu vandenge ndichitora vanotopay attention, vachinyatsonzwisisa disability yangu. Ende basa iroro rinobuda perfect kutodarika vamwe vanhu vanofamba. Nice one. But hamsati mambosangana nechallenge senge hama munozava pamuchata kuti uyari paucheya ngabve apa mani? Right. Masituations akadaro anosanganikwa nawo, nokuti pane vamwe vanhu vane mafungiro mamwe akasiyana, asi kune vamwe vanhu vanenge vachisapota. Asi zvatinozoita dzimwe dzenguva, unomutsanangurira kuti no, panoda kufambwa nemakumbo sezvandakaita inini, ndinopusha wheelchair yangu ndofamba. Zvimwe zvese I can do it. Saka ndikapuwa kamukana kangu kekuti ndiite zvinhu, ndinokwanisa kuita zvinhu zvakanaka, zvokuti vanozodzoka back vakunyatsonzwisisa situation inenge iripo. Ngatidzokere kumashure zvishoma pamakaita tsaona, maona kubva zvabuda kuti hamuchakwanisa kuzofamba zvakare nemakumbo. Upenyu hwakakuomera sei pamakazodecide manje kuti areka ndichinoita zvemakombiyuta nekuti at least zvinoda basa remaoko? Ya, ipapo pane challenge. Ndo pane nyaya yekuti vanhu vanenge vasati vazvitambira kuwarire yaunenge wakaita. Vamwe vacho vanenge vasingazvinzwisise, vasingazvizive zvakare. Ndakasangana nedambudziko rakanyanyisa zvokuti ndakatombosvika zvokugara kana muplastic iri imba pane kumwe kune illegal settlers. Ndokwandikaona kuti ndaiafoda, ndisina kana mari dzerent, ndisina kana kuti ndingadii. Ndokwandakaenda ikoko. Asi chandinoda kutenda ndechekuti nzvimbo iyoyo yakandisimudzira, nekuti ini ndakaramba ndine passion yekuti no, ini ndofanira kuti ndishande, kwete kuti ndidepende nevamwe vehukama. Nekuti vehukama vanoneta, pokutanga vanenge vachikutsigira, asi pamberi apo vanoita vachineta zvishoma nezvishoma.
asi ukazotanga kuzvishandira sezvandakuita izvi zvakabva zvandirerukira zvokuti ndakazokwanisa kutengawo stendi yangu ine mapepa kunove ndiko kwandiri kugara, ndikatoisawo magetsi, ndikachera bhoho, zvese zvakarongeka. Ndikazotenga motikari yangu yakamodifaiwa yandokwanisa kuti ndiitase ndishandise kusvikira pari zvino. Munewo here vamunoshanda navo vari kurarama neurema? Ya, tine vanorarama neurema, vane urema vatinoshanda navo. Takazofoma organization inonzi Amurana Association for Persons with Disabilities kuno kuEpworth. Takatanga kudzidzisana nevamwe vane urema, vaive nematalents avo, vamwe vanosona, vamwe vanodii, zvokutoti vamwe vari kutoita zvinhu zvavo, though tinombosangana nemachallenges ekuti capital yekuti vaenderere mberi nemabasa avo ndo inenge ichinetsa, asi vari kuita zvinhu zvavo, ende tinavo vanhu vakadaro vane urema. Handiri kukambani yenyu mukoma chowavo, ndiri kuona kuti maane kambani yenyu inoita zvegraphic design. Mune vanhu vangani vamunoshanda navo endi mumwe nemumwe anenge achiita mabasa ake? Pari zvino vakomana vakambenge vakusvika 5, asi nesituation wo sezvo tiri mucovid takati regai tireduce nekuti rumu yedu idiki, ndobva ndasarwa eko zvinozvi ndine 2 vandiri kushanda navo. Patui vanenge vachiita chii? Vanhu vakatobva kuchikoro, munovadzidzisa ndimi here kana zvinofamba sei? Vanhu vakabva kuchikoro handikwanise kunyatsovabhadhara pakutanga nokuti vanenge vasati vanzwisisa. Ndinotora vechidiki vandinodzidzisa, ndovatsanangurira kuti level yandinayo pakuwana nayo mareturns edu yakamira zvakati, asi mimi makashanda so sekuti vaende vatorawo mareport book, vanoenda kuye kutora malogs, votora soft copy inenge ichidiwa pangave pacollege kana pachikoro, touya kutogadzira angave ma-IDs evana vechikoro kutamba bhora, zvese izvozvo tinoita. Saka ivo ndo vanenge vachizomhanya sevamwe vacho vanenge vari able-bodied, vanenge ane disability ndenge ndingori naye muno muofisi tichiitawo kuti ndo patenge tichizotaipa zvavanenge vauya nazvo zviya zviya. Mukoma Chavazi, vanhu vanorarama neurema kune maorganizations kana masangano atinonzwa tichisa besides renyu ramakazofomawo rekubatsira vemunharaunda muEpworth, atinonzwa kuti aya vanobatsira vanozodai so pamwe chete negovernment. Imimi ndimunganyatsotitsanangurira masangano aya ari kubatsira vanhu here kana kuti hamuna kuwana mukana wokusangana navo kuti vakubatsire? Masangano ari kubatsira vanhu, though tine mamwe mashoma asingazonyatsoita zvinhu zviri transparency, mashoma zvavo, asi mazhinji ari kubatsira. Kana government through social welfare yakambotouya kuno kuEpworth ikatombopa mamwe madisabled mahampers during lockdown, pane vamwe vari kutopuhwawo mari pamwedzi through malines N81. Saka masangano ari kubatsira, kozoita WFP yakabatana neDunchurch Aid vari kubatsira zvakare. Saka kune maorganizations ari kubatsirawo vanhu zvakare. Kozoitawo His Excellence takafara nekuita kwakaita mwedzi yadarika iyi, vakasangana nesu madisabled vachitaura vachinzwa zvichemo zvedu nepari kusaririra nepatinoda kuti pagadziriswe nezvese izvozvo. Saka tiri kutenda ipapo. Tinotenda. Izvinezvi ngatibude panze mukoma, tinoda kuenda pane mutupa mutitsanangurire kuti zvinofamba sei ipapa. Aiwa, tinotenda.
That's all. Tapanapa mukoma tichitaure kuti mitupo iyi inobva kupi ende munozvifambisa sei kuti muzopedzisira mane chinhu chakata saichochichi? Pamutupo apa sagraphic designer ndakaona kuti culture yedu haisi kutevedzerwa, saka vamwe vanhu havakwanise kuafoda kuaccessa kana internet kuti vakwanise kuwana mutupo yavo. Saka zvandakagaya ndezvekuti ndakati chiregai ndigadzire mutupo iyi kuitira kuti vanhu vasarase tsika dzedu. Saka makatarisa izvozvizvi pane mitupo yakasiyana siyana, pane mastatementswo akasiyana siyanawo zvawo aripo ipapapa. Tine vamwe vanhu vane vana mudzimba vasingatozivi kuti anoyera chii, asi culture yedu yemuno muZimbabwe inototaura kuti ava ndevedzinza rakati, ava ndevedzinza rakati. Saka chinhu chandiri kufarira ndechekuti vanhu vari kufarira zvakanyanya mitupo iyoyi. Imi munoitsvaga sei kuti muzoziva kuti senge samaita zvizivo robva manyora zvamunenge manyora kana? Pari zvino sezvinhu izvi ndakazvitanga gore rineri, iyo mwedzi yadarika mishomai. Mimwe yacho ndiri kutora paintaneti, asi mimwe yacho ndichatoti ndifambe ndinonyatsokubvunza kana mumabookshopu nechii tichiona kuti yakanyorwa zviri correct here. Saka pamaprizes apa anenge akamira sei? Maprizes sekuno kuEpworth takada kuti kune vamwe vanhu mari dzinovanetsa, makatarisa chihombe icho chinoita 80 cents iri $10, then zvidiki izvi zvinoita 50 cents iri $10. Material yekushandisa iyi munoiwana kupi mende zviri nyore sei kuiwana? Makatarisa apa bond ndo ratakaita kuprinda kumberi uko, then kuseri kwacho icardbox. Ndinoenda kuMbare ndotenga macardbox, ndatenga macardbox ndoacheka into size inoenderana ne-A3 kana kuti inoenderana ne-A4 neseltape nedraw, ndozvandinoshandisa pamitupo iyi. Ngatichenda danzwa kuti mune mota yamakatenga yakamodifayiwa kuti mukwanise kuishandisa imi, ndezvipi zvakaiswa mumota imo? Motikari iyi hapana zvakawanda zvakanyanya kumodifayiwa. It's just motikari iToyota Spatial, yakangoiswa extension yakabva pacable yeacceleration kuuya pamaoko, then pamabreki yakangoiswa pane simbi iripo yakadesignwa segumbo. Since inini ndiri spinal cord handikwanise kutsika, simbi iyeye ndo yandinolivha ndichingotsika so, asi pedal iroro riripo and it's so easy kuzvishandisa. Mashoko enyu amungade kupa kune mumwe ari kurarama nehurema ari zvichida akasanganawo nedambudziko ramakasangana naro obva afungidzira kuti upenyu hwangu hwapera, hapasina chimwe chandokwanisa kuzviitira ndeyekuti? Mashoko andinopa kune vamwe vane hurema ndeyekuti hakuna chinhu chakaoma mukurarama, zvinhu zvese zviri nyore. Ringave bhizinesi ripi neripi raunoda kuita rinokwanisa kuti ukwanise kuita sei kurarama. Makatarisa zvandinoita zvimwe zvacho izvi, hapana material inonyanya kudhura. Icardbox, seltape nebepa ndautokwanisa kuita sei kurarama, zvokutoti unotogara une mari zvokuti unokwanisa kuzvirapisa, kutenga chikafu chaunoda nezvinhu zvakasiyana siyana. Saka ndiri kuti vamwe vanorarama nehurema vari muno muZimbabwe kana vari kunze, hurema hakusi kuti wagumirwa nekurarama. Hurema hakutadzise kuita anything zvaunoda kuita, unofanira kushinga ipapo nekuinteraktawo nevamwe vari mumabhizinesi kuti ukwanise kuenderera mberi. Pabhizinesi rese pane machallenges anenge aripo, imimi amuri kusangana nawo
uye nerubatsiro rwamakadi nderekuti machallenges atiri kusangana nawo ndeyekuti mishini yandinoshandisa basa rangu rinenge rine high demand, asi mishini yatinoshandisa midiki takatarisa semaprinter. We need mabigger printers, we need macameras kuitira kuti timite demand yemacustomers edu. Makatarisa mitupo iri papapa itori mishoma, kune mimwe isipo apa inenge ichida kuti iprindwe, but because of mari yekuti tikwanise kutenga material nokuemploya vamwe vashandi pari zvino, sezvo tiri kuti zvimwe zvinhu zvacho tiri kutozvitanga izvozvi zvinenge zvichidawo mari yekuti tikwanise kutenga material yakati wandei. hatiti pane vana kuhayai kuti muzoita tora mapictures nemavideo chato, makasununguka here kuvapa nhamba yenyu, zvakarewo vada kuzoitirawo magraphic designs avo, makasununguka here kuvapa nhamba yenyu kuti vaise ya nhamba yangu pane vanenge vachidawo maservices edu, nhamba yangu i0772 708 744 0772 708 744. Mukoma Charles, mashoko enyu ekupedzisira kune hama neshamwari dziri kurarama. Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti hurema hautadzise kuti uite anything zvinoitwa zvatinofungira kuti hatikwanise kuita mukurarama. Tinokwanisa kuita anything. Ngativei vanhu vakasununguka mukati mesociety, mukati menyika. Ngativeti vanhu vanopinda muzvirongwa zvakaita sekuvhota, zvakaita sekupindawo mumapositions, mahigher positions. Ngatisati zvitarisirei pasi pakurarama kwedu isusu vanhu vane hurema.